madoka chere mabe angu tokutambira kunodzo manokodzo zoro 23 mwedzi uno wakukadzimu kuno magororo anetsa mamutokomu ari kuramba achindobira vanhu akapakata amabheura pai magororo yamatanhatu anetsa zvokutoti pakarongawa kutosha kugovhura mabhizimusi avo zvikuita kuti vanhu vanetseke nokuraramawo pokare. Izvezvi kureketa kuno mapurisa agoti akuisa mutehwe yekuti agone kuwabata. Tinoemba kuti vachagovabata waribe kusvikurefu kwavanenge vaenda pasi nomba gororo pasi nomba vha. Kuno chidiki watanhatu wasungiwa nyasi wanosanganisira Tapudzwa Wangadziore wachisungiwa nemapurisa asi paribe zvareketiwa kuti wakusungiwei. Tinoemba kuti wachagosununguwa uye kana kuti wachiisiwa kumatare waisiwa kumatare nokuchimbidza paribe akubiwa pamberi nokodzero dzevanhu. Womapato nyika wari kuita kufara hwendo huno mari yawo yapuwa nyasi paino gurukota munyika wamuzembi waziyambi wati iwo bato rawo roZANU-PF riri kupuwa mari inoita mamiliyoni emuZimbabwe 40. Bato reMDC Alliance kwairi kugopuwa mamiliyoni 20 so zvichienderana nomari nomavhoti wakaboya. Kwai izvi zviri kuita kuti vanhu vese wagone kuwana zvakafanira sezvaunoreketiwa nobumbiro romutemo. Heno kuti wamonzora nevamwe wavo wachagodini kureketa kuno. Pai nyika yeZimbabwe iri pakati pedzimwe nyika nomwe dzomuAfrica dziri kuita basa rekuseenzesa michina yakabva kumaIsraeri yokuongorora nokuferefeta nokutetekera zvinenge zvichireketiwa nevanhu mumafoni mavo. Tinagongwarira mabi angu kureketetsa tinogona kundoerekana panyahwa. Gwenya rohange romagetsi riri kuakiwa nomaChina pai rinogona kundoramba kupera zvichienderetera kureketa kuri kuitika nohurumende pai iri kutadza kugoita kuti maChina aya afare. Hino kutsvomwa kwavakaita nokuti zvavari kudazvo zviri kutadza kunyatsobvumiwa kuitika nohurumende. Tinoemba kuti zvichagoitika kuti gwenya rigopera kuwaka tirege kutaikiwa nomari yakaita kupopomodziwa ipapo kureketa kuno. Tiri kufara ukuzivisai kuti vanhu vanopfuura zviuru 1,900 ndo wagona kupiwa kamushonga kodziva mupengo. Pai vanhu vari kuringirwa kuti vanenge vapuwa zvanyasi vanosvika zviuru 10 vanopfuura masere. Tinoemba kuti izvi zvichagona kuita kuti vazhinji vagoda kukatora kamushonga aka. Hurumende yeZimbabwe yagopuwa mari inoita mamiliyoni 5 noboka ronyika dzokumadoka zuva dzoEU. Pai mari njokugadzirisa zambuko ropachirundu apo patino zambuko noZambia. Tinoramba tichiwatenda wanoita izvi. Heno kuti wanogochema waya kuti zvirango zvoupfumi wachagumirapo inyasi. Kamandi yondege yomuZimbabwe yatiyo yakuda kugotangisapo kare kuti iende kuDar es Salaam kuTanzania. Pai tikiti rebodzi rinenge richiita madhora okuAmerica 410 yomadhora. Izvi kwai ndokuenda nokudzoka. Vanhu vazhinji vagoshamisika kuti kohokonai kugoda kuendesa nyika kuri kurambiwa kuti kunodziwa mupengo bana waMagufuli. Idzo nyika dzimwe dzinobvuma kuti dziwa mupengo ririko dzakaita kuti tacha kuzara. Heno wakuru weduwo kuti wari kutifungirei. Mabi angu tiri kukumbirisiwa kuno sangano rawaJairos Jiri rinonzi Jairos Jiri Association waya wajiri wakagoimbiwa napo matawire kuti waibatsira mheta makumbo nevamwe wakaremara riri kutadza kubhadhara magetsi kureketa kuno. Wano chikwereti chomagetsi chinopfuura 100 rozviuru zvomadhora omuZimbabwe. Wari kukumbira vanogona kuwayamura vanogona kuisa mari paEco Cash vanokwanisa kushandisa *151*2*2 *192498 woisa mari yobva wati hash wopfanya kufona. Tinoimba kuti vachagobatsirika kuti zvikasike zvatekaira zvino. Titatamuke kuenda pasirese. South Africa yanzi iyo ichagoboya mamwe
kamushonga kakodziwa mupengo kubva kuJohnson and Johnson wachagona kuboya. Wari kuringira kuti panopera mwedzi wakurume uri kubatayu wanenge wapisa vanhu vanenge vanopfuura miliyoni ribodzi. Tinoramba tichiwatenda nokufunga ku Tanzania iri kuda kuedza kuisana nomadzomba ari kubva kugwenga rawo riri mudhuze nawo aita kunetsa zvokutoti wakusaya kuti woita kudini nawo. Wamagufuri wari becho wagoreketa kuti wachagoda kudini chakanyatsoti, asi wari kuringira kuti wachagodya madzomba zvakanyanyisa. Kenya yakuda kugoisa tumwe tuchitundumusere tudiki tunoenda kwakaperera kunyika kumberi kumhera zvokutoti wari kuringira kuti wachagotoendesa makuno yano. Izvi zvinotofadza mabi angu. Dzimwe nyika dziri kubudirira dai kuri kweduwo. Australia no kambani yoGoogle wagoita kunyorerana pasi kuti kambani yoGoogle ichagobhadhara makambani anopa nhau kukambani yoGoogle iyi. Toramba tichizvitenda izvi. Munyaya inofadza, munyaya inosekesa asi ichitohwadza. Kuindia kuno vamwe watsano wakubiwa wakagwarashiwa nojongwe rawo. Vanoita zvokuisanisa majongwe zvatoita kuti majongwe rawo riite zvokuwakuba kusvikira wapfa. Toti wazorore murugare watsanowa kudyiwa nonyama. Idi zvakaoma mabi angu. Tiri ipapo todifamira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.